Kufaruka rweneni nyararungare kuapostora izvo manheru anoti nomutenda Samasimba iye mweya mutsvene unotichengeta tose vakuru nevadoko tese vapostora takapiwe mugarire wedu kutsaukana nehama dzedu nemadzinza uyu mugarire wedu akatipa mweya mutsvene unorakidze kwetinoenda rufaranga rwedu saka zviri kune murume mumwe nemumwe pachake iye aone kuti uri kukwanisa here kuzogare kunyika itsva nekuti kunyika itsva kunogare vane mwoyo umwe vane kufunga kumwe nekudanana nevamwe vasikatsvaki zvakawanda pakugara kwavo rufaranga rwedu isira mazwi mazhinji kusova mberi penyu vatsvene manheru ano tinokumbire kururama nekuzvidzora sevanhu vemweya mutsvene tichikumbira zvikuru kune vari pamberi kuti muve nemunyengetero yakasimba zvikuru kuti wakaipa asaone nguva yekumbokushandisaiwo kubasa rake rufaranga rwedu murambe makachengete masangano ake mubayiro wake urumako vese vachasvike kunyika itsva vachawana mubayiro wavo nekuchengeta masangano avo zvakanaka tichikumbira vana vadoko apo munokura kuti mwakaberekwa kamwe sevapostora rambai nakumakanangise mberi kuna tenzi Jesu muchagare kunyika yake yakanaka rufaranga rwenyu kana ukadzoke shure ndokudzipedzerako mukupedzisiro mugumira wako gehena rufaranga rwenyu tinokumbire kunyarara apo tasvika tikagare nguva yakareba tichizwe kunyarara kubve kune vakuru kusvike kuvadoko kuemba nekumorosani zvakanaka ndio mugarire wedu wekunyika itsva kwetinoenda rufaranga rwenyu ukaone kuti unokonewa iye zvino kugara saizvozvo ndizvo nekunyika itsva wendi parufaranga rwenyu manheru ano pakusangana nemuviri wake nekumwe ropa rake tose varume nemadzimai tizvidzore pauri uone kuti ungagarire chichingwa nokumwe mukombe wacho manheru ano kundiwe here uchazomuka uchogare kunyika yake itsva ngekuti chetinodyire mwiri wake nekumwe ropa rake kuchizoone simba rekumuke kubve mumakuva kuti usongana naye rufaranga rwenyu saka zvako neumwe nemumwe manheru ano kuti atinangise kuti wakakodzera kana zvisina kudaro tine nguva yakanaka yekuti ungambonoreurira ngekuti ukarya wakadaro ucharya nekumwa uchirashika nemwiri wako wese rufaranga rwenyu tinosiye kune mwi kuti tizwe kunaka nekutapira mukuzwa kwedu tikarumba gweru rufaranga rwenyu tisaite sedzimwe nzvimbo tinokangana kuti tiri kufamba rufaranga rwenyu tinofamba zvetiri kuita tiri kufamba ukakangana kuti tiri kufamba uchakanganisa zuva rekusimuka uchibva wasara saizvo rufaranga rwenyu tinosiya mazwi kunemi mwese vatsvene rufaranga rwenyu endai